Hello, Magadi. Right. Dzimwe nyaya about Ishmael munofanirwa kuti munofanirwa kuconsulta kuti consulta isisi tinonamata kumasowe anditika because Ishmael haasi kanamata John Masowe munatsonzwisa kuti zvinhu izvi zviri kuitika because tiri kuona pasocial media papi YouTube chichi muchibvunza vamwe vanhu vanenge vakazara bvudzi kudai, vamwe vanenge vaine something like ameno vanenge vakagerwa malines, vanenge muri kubvunza about masowe asano kumasowe. Handiti kana Ishmael ari wrong kana ari right zvinokomendwa nesu vanhu vekumasowe. Handiti tiri kunzwa imwe hama itobvunza vamwe si hanzvadzi yemukadzi iyoyo hanzi Duduzile, unoza ari taura vanhu vanotaura mafungiro avo because chinhu chichi hachisi chavo. Isisu ma-insiders vemuchinhu icho chinonzi John Masowe ndisi tinokwanisa kukomenda zviri wrong kana zviri right. Saka tongonzwa mangobvunza vanhu vari kunyika kuti vodi vanhu vari kunyika munoti vati kudi, munoda kuti maRomans ati kudi panyaya Jesu, vanochiziva here chinamata chaJesu? Munoda kuti maRomans atonge kuti kudii? Ndosaka maRomans akakwanisa kureleasa Barabbas pai vachiuraya Jesu because vanga vasinganzwisisi kuti zvii zviri kuitika. The same thing applies nezvamavita. Munokwanisa inini kungokomenta zvamunofunga kana kubvunza vanhu vamunofunga, vanotaura zvavanofunga, but kunzvacho zvinodawo ma-insiders votaura. Of course munhu haashayikwa pake pari wrong, asi munhu haashayikwa futi pari right. Uye vanhu votaura zvavanofunga necurrent situation yatingori nayo right now, kuti izvozvizvi nyika yedu iri kuenda kudai kunzwa muchitaura global and globalization, tokunzwa muchitaura izvozvo vanhu vachikomenta zvezvi motozviisa mumaYouTube motozvitaura kuti vanhu no, isu hatisi kutsvaga kuti vanhu vade Ishmael or vade John Masowe kuti panenge pari wrong munhu paari wrong ari wrong, asi munhu paari right ari right chete, ndo nyaya iripo. Saka munopota muchiti consultawo isisi inini handiti ndombopindawo mandinoziva kuti Ishmael apa akanatsa apa akatadza. Aita basa nekuita zvivindi zvekuuya kuzokomenta mukateerera maprograms ese atakaita, even if ndiri paLily Farm chaipo ndakataura ndikati kuti vanhu vese vari kuLily Farm vazobuda mumanewspaper pamareporters ese aende, ndini ndakanegotiata nemapostori aiwaka. Mr Journalist, Mr Tapfumanei, inini ndiri follower weSly Media, handiti inini ndiri follower weSly Media mumakotsi mamunopinda kusvika kuna kwaiba Ishmael yese ini hanamate naba Ishmael research, ende ndine mavideos nemaclips eSly Media ayaita mainterview, kwete one yaDuduzile mune akawanda makaita neakawanda akakomendwa nevanhu. Chinhu chandogona kutaura inini ndakazvimirira, ini ndiri mupostori weJohn Masowe, munoitange ameno mabatikana esuch, but inini handisi kutaura kuti sei mabatikana, munoitange mabatikana, but inini handisi kuda kuti mubatikane manje because inini ndasingatomboziva kuti mimika muri kuti vanhu ngavauye vazodididi vazokomenta. I'm very sorry kuti inini ndazowana nguva yakanaka yekuti nditaure nemi, because izvozvo ndo zviri kutaurwa nemapostori mangu takagara pasi kuti aiwa nyaya yedu iri kunetsera pekuti tisingatarise nyaya yaIshmael chete, iri kunetsera panyaya yekuti majournalist mazhinji tinongoona vatove pamedia vakatakura vamwe madzibaba vanechi, but havakwanise kumbosvika voti mapostori sezvamataura kuti makati mapostori uyai muzvitaurire pachenyu. Hapana anouya nestatement iri, tinongoona mapostori atove pamedia. So maita basa nezvamataura, inini handisi kuti imi muri journalist ndinoda kuti mutoburisa zvandiri kutaura zvandichataura. Ndichatora nguva yakanaka yekuti nditaure neMr Sylvester, Mr Tapfumanei. I know muri journalist, zvamunoita dzakawandisa dzandofollowa dzenyu, ndisi follower weSly Media, but apa matongondikanganisirawo kuti makutondiudza kuti handisi follower weSly Media. Saka information iyoyo ndakaiwana kupi? Ndakaiwana kuSly Media.
handiti muri kuona information iyoyo. Ndine ma-information akawanda zvokuti mamwe acho muri mumakotsi muri pachichichichi ndaifollowa but handina kukwanisa kukomenta, ndaingoona handina kukwanisa kukomenta. I'm very sorry for that. Nhasi ndiri kudzoka ndonatsoisa nyaya yacho zvakanaka. Ndinamate nababa Ishumairi hatitozivanepo paya naIshumairi, but ndezvekuti vanhu vese vari kuedza nepavanogona kuburitsa mafungiro avo. Saka inini ndiri kuuya neyangu audio sezvamataura kuti kana ikaita 1 hour aiwa ndiri kuuya nayo yeJohani Masowe ndichinatsotaura zvakanaka. Don't worry about it. Ndiri kutouya zvamanje manje chichiri kupisa kudai so because ndo patinoshezwa chaipo chaipo. Maita zvakanaka boss, mandipa mukana neplatform aiwa foto ndokutumirai. Don't worry everything nezita rangu chairo. Handitombotya about that situation. So inini nditori munhu akatosununguka zvisingaite zvekuti I think imi mungatoita first journalist wangu inini kutonatsoburitsa chinamato chedu kunyika uko, because vanhu vazhinji zvamuri kutaura kuti vanotya havatyi, asi havana ma-interviews akanaka nemajournalist ane chido chekuti vataure manakiro manakiro akaita chinamato chedu. Handiti muri kuona inyaya dzekuti vanhu vanongoerekana paitika chinhu sechakaitika Ishumairi, tisingati Ishumairi akagona kana kuti akatadza. Tongoona tatozara pasocial media, tatomanyusipepa chichichichi of which sometimes majournalist anofanirwa kunge ari achitora matv ose vachitinzwawo kuti tiri kupi. Right now I'm in Bindura. So ndetichida kuti aiwa izvozvo zvakaitwa naIshumairi pakagona ndepapi, paakatadza ndepapi, tonatsokomenta zvakanaka. Ndotenda Mr. Sylvester, kungoti nguva yangu pari zvino ndodiki, asi ndichatora nguva yangu especially mangwana. Ndikakundika mangwana chazvita Saturday. Why? Because mangwana china ndenge ndiri mugadzirire kuenda kuMasowe. So sometimes kuti ndizonatsowana nguva yekuti ndispecify zvinhu zvakanaka ndogona kuishaya, but ndinokuudzai asi maratidza kuti maita palast audio maita kabitterness. Bitterness kakabvisei, tiri mafollowers enyu, ndisi totofollowa. Kana mukatasa mafollowers enyu chaivo chaivo munogona kutoona kuti hazveshuwa kuYouTube, munogona kutoona kuti hazveshuwa uyu ifollower yangu, kwete kufollowa chinhu 1 zvakawandisa zvamunoita. Saka no, musaita bitterness. Totokudai majournalist edu because munoita kuti nyaya dzifambe zvakanaka. Imimi ndozviri kutiita kuti ndite hasha nemoza ndechekuti chi imimi mati mune mavhidhiyo edu, saka sei pamavhidhiyo edu ese ataita iwo musina kubata zvandaitaura kuti vanhu vese vari kuJohani Masowe uyai mutifonere kuti tiite ma-interviews, mutumire ma-audio muchiitawo zviri kuita vamwe vamuri kuita se vamuri kuona. Sei musina kusangana nestatement iyoyo? Ndo pane nyaya yangu, because you came to me accusing kuti sei musiri kubvunza vanhu chaivo chaivo. Indava ndadzokerawo pakuti ini ndaigara ndichirequesta kuti huyai mutaure zvine zveJohani Masowe, but imauya nhasi muchindi accuse. Ndozvandibata izvozvo kuti munenge muchiteerera chii pamunenge muchiteerera kumanhingirikini ma-interviews andinoita iwa. Tinotoencourage vanhu vese kuti huyai, nekuti isusu hatina saidhi ratinotora. Tinongoda kuti vanhu vaite sei vazvitaurire kuti isusu chipostori chedu chakadai vachitaura vega, hatigoni kuvataurira. But imimi mese zvenyu mese nevamwe vamuri kugara nemapostori acho pasi muchitaura nezvedu zveSly Media zvezvo, sei musina kunzwa kuti takati huyai mutaure zvamunoda? Anonzi madzibaba Ashbai vari pepapa is the only one person outside Lily Farm akauya akazotaura. Then mamwe ese ini ndini ndakatora crew yeTV ndikamupinda nayo muLily Farm kuti vanhu veJohani Masowe vazvitaurire, nyika inzwe kuti chipostori chavo chakamira sei. Hatimbochicriticize asi tinongoprovoka vanhu kuti vataure. Ani mazuva ndozvatinongoitawo isusu semajournalists, but kuti mutotangana kutondiaccuse kuti sei usingabvunzei isusu vanhu chaivo chaivo. Ndine phone number yenyu here, ndaive nephone number yenyu here, ndinokuwanai kupi kwamunesowera minaro imimi kumuLily Farm kamacho mune Johani Masowe handakapinda maida ndikuwanei kupi? Ndo pane problem yangu nemi ipapo kuti munongoya mondiaccuse, asi pandakaenda kuLily Farm hamusi kukomenda nezvazvo. Takaita ma-interviews mangana asi dhudhuzire chete watakaita, takaita vanhu vakawanda
vakawandisa munhingirikiri muyamo mulilifa muyamo nanhasi mamwe acho asatambopedza mamwe tine vana mamwe asatambopedza atakawana imomo mujohani matsowe yegore jena penyera nyika. Imi where were you all along pamainzwa mavhidhiyo ese ataiti huyai mukomende mamakanyarara? I'm a very good listener because as a journalist I use my ears for kuti ndinatsonzwa kuti vanhu vari kuti chii ende ndichabvunza mubvunzo wekuti chii. Ndo chinhu chandinogona kushandisa pamaturuzi ese ejournalism chatakaudzwa kunzi your number 1 tool in the media is to be a good listener so that I can be a good interviewer. This is Yabuda TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and this spot and dream street in the zone and up news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, yeah, Sly Media. Sly, yeah, Sly Media. Sly, yeah, Sly Media. Sly, yeah, Sly Media. Kuchinja vision, yeah, ghetto youth. Kuchinja life, yeah, ghetto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, yeah,